Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Sekuru magadi. Alhamdulillah rabbil alamin ndiraiti. Arisi matari. Matale David tirayo. Zuwa. Ndabo toti korondoli kwakaomba. Ndokuti vasukuru vari kupochema sekuru kakaomba sekuru kwakaomba. Abedo kuti tachitoti tipinde batari kukupira mvura kuti ikasike ndokuti kudze kwakaoma. Munhu wese ari kukochema sekuru saka tikutoti aiwaka nguva yekufamba vane midzimu yegombwe yekukupira mvura titange tione kuti tiunganidze mabera kuti mhondoro dzitange kukumbira dzipinde tite madhuwa ekukumbira yadenga kuti atidire tsitsi ndokuti mhuri inoparara. Saka kana takagara tofanira kuziva kuti aiwa mwaka wafamba tizive kuti tigadzire kupinda mubida. So takutoti tikumbire nguva ikwane kuti tise chibera pasi vadzimu vatitambire. Imi saka fodya ndoziva kuti muri mufodya muchatanga kudya rini manje? Oya isusu achabola bulimi mukuru kubashola lesetera. So achabola vakutanga kudizeri akudyala irrigation. 15 October kana kuti muswa 10 October titenge tichiisa yekutanga 5 hectares. This year today for yakawanda 5 hectares. The year season don't forget 12 hectares. So palizvilo so tinenge takatakariba ojeri 1 hectare. Saka takataka kuya kubhari saka badora bichara nokuti hatingogara kacho kuti ndizo zoti anambuya vanenge vachiita mabasa yavo yekugadheni kugadheni kubuda iprojekti yemadzimai. Saka ndo zvatiri kuita. Handiti ndichiona sekuru kufonerwa kwandiri kuita rimwe rematambudziko randinonyanya kufonerwa nevanhu nderevanhu vari kuti tine hama yedu iri kurasika pfungwa kana kuti akupenga. Matambudziko ayo handizoti ari kuwanda here kana kuti vanobatsira ndo vari kuwanda kana kuti zviri kufamba sei? Hamiri kuti mimi muri kusangana nawo here kumatare kwenyu kuno? Matambudziko evanhu vekurasika njere yawanda. Matambudziko iwayo ini ndikutosha kuti chirwere chekufungwa chekukonzereswa kuti titi haba here kana kuti chii. Chirwere ichi chawandisa shwangovarobe asi isusu tiri kufamba nacho. So tinoshandisa mishonga asi vanhu manje vanoda kuti mushonga ushande kuda kwake iye munhu auya kuchipatara anenge achiti ita izvozvi ndidzokere kumba zvapera. Saka chinhu chekurapa hachisi chikwambo. Isu tinorapa stage by stage. Even tikati tikubutsa mudzimu wemunhu tinoita kudaidza kukokera kuti uya hatitika asi mudzimu kana pane mudzimu wakaipa ota kuti hatisi kuuya pusino chizoti kumberi kwakaenda kwakaipa. Saka iyo nyaya yekuti chirwere chekurasika njere mukomaromba tatikunyeperei chirwere chichawandisa. Nechirwere chokuti madzimai ari kusiyiwa nevarume chawanda futi stereki. Ndokuzotasa futi chirwere chokurarwa munhu asingazive munhu ari kurara naye chawanda. Saka every day ndofunga tatine mabhotoro yangu apa yamwe yemishonga yapera ndokuti vanhu every day vanouya sekuru ndiri kurarwa sekuru ndiri kufambwa sekuru ndiri kutsva moyo kupisa. Saka vanhu vese vari kuuya every time handiti. So mumwe anokudza kuti ndakatine mari yangu yakakwerekana yabuda muakaunti. Mumwe otenga state neutsosi vatenga state yacho atenga kune munhu ari mubira hazvida kufamba mushe hazvida kana mapepa akakwana. So vanhu ivavo vari kuuya futi. Saka vanhu vatiri kusangana navo vawandisa maererano nematambudziko iwayo. Kune vabereki zvakare vari kuti pane here mushonga wechibhoyi unogona kuti mwana wangu asiye zvemadrugs? Mushonga wechibhoyi uripo asi zvaakuitika ndezvokuti munhu wemadrugs ukamuti enda iwewe unorapiwa nasekuru munhu wemadrugs haauyi. Nokuti munhu mumwe ari kutaura ari kuamerika kuti iwe mwana akuenda kuna sekuru achako anotoziva munhu wemadrug bozi drug rinopa hope rinopa kuziva kuti kwatiri munhu wemadrug anokakuleta munhu kwaari kuenda. Saka munhu wemadrug ndowemagamaga asi kana azodhakwa chinenge chakuita fange chibedzi kana kuti chizemwa so chii chakakuti zhori but
chikakwira matraki bichana chinoge chichifuka kune vamwe vane matraki anovashatira zvakasimba but uyu ndinga uyu wakauya maizuvano kuzitoliro uyu wallahi wawa iwoyo kana uri wawa kana iri fonya iyi inodhaka saka wallahi izvozvo ndozvino dambudziko ratikusangana naro. Saka tingati mubereki kana ane dambudziko iroro iye mubereki akakwanisa kuuya nemwana wake uyu mwana wake anobatsirika anobatsirika mushonga iwo ulipo handiti ulipo stereki mushonga iwoyo handiti ndiri kuona mudare menyu mune muzukururume nemuzukurukadzi zvakamira sei? Ava vazukuru ava vabva kurefu so vauya kuzoona sekuru matambudziko yavo shona yawo ndeyekuti isusu takakumbira mukoma Robert akati director kuti taurai nasekuru saka nesoro akasvika akati sekuru isu tauye ndikati manje mukoma Robert hatida kutaura navo totovakumbira saka takufonerai so takati nogona kudzokera zikati isu sekuru hatisi kudzokera tiripo pano kana kanga ka 5 cents kana kanga kakadikidikana tinokunyeverana wallahi tanyeverana kusvikana rasi saka matambudziko yawo ndo vachabudisa tobva tafunziva kuti matambudziko yawo yakudetsa sei. Handiti handina sekumuri kuramba kudzokera zvinenge zvakaoma nguva zvinenge zvakaoma nokuti ndotanga kufunga kuti ndikadzokera ndichamukira kuno futi mangwana makuseni apa iyo mari yake andiri kuchema kuti handina ndoenda kushandisa kuti patransport saka ndokuti sekuru tomukumbirawo pekurara tomirira tiitaure nyaya yedu nopakanaka ngataure nyaya yedu. Dambudziko rakakusvidzai kuno kwasekuru achapura rakamira sei baba? Ukamanya wakamira sei? Murume nemukadzi alright. Dambudziko rasumudza murume nemukadzi kuuya kwasekuru achapura rakamira sei? Koma Robert nyaya yangu yakati rebei inotangira kumashure angairebeka saka ana mama kamirira ngairebe muda kuidimburire chi ndoda kutangira tingangoti kubva baba vangu vachiri vapenyu asi nhaurwa dzedu dzotangira kuma 90s nokuti maingofiwa musha isati chiri vadiki zvedu asi taiona kuti zviri kuitika zvasinomawo baba vangu vachiripo madzikoma anga aripo ndobvunza kuti ko nai baba chii chiri kungoitika mumusha umu baba vane kutaura kuti mazuva ano kune chirwere saka zvirwere zvavari kuzvitsvagira vanovigwa ipano pangogova nhumbi hapana nhumbi inogovewa hapana guva rinogadzirwa isi tobvunza kuti ko baba chirudzii chiri kuita makunditungamira makundimani makusvitana baba ndimi saka madzikoma isi vakapera kufa ndingangoti kubva 98 kusvika 2005 makafa vanhu 10 mumusha tichikobvunza kuti ko baba zviri kumbofamba sei baba vangu vakazopedzera kutaura kuti haini ndawira sei ndakunamata asi ini ndaiziva kuti baba vangu vasinganamati ini ndinonamata kuda kuti baba ngati tibatsirane tigadzire zvakadai baba vangu vairamba nguva idzodzo mari ndandinayo ende ndanditori prepared kuti tase tigadzirise zvinhu zvomumusha asi ndokuzoona kuti madzikoma vakafa vaida kugadzirisa chi nhaurwa idzi asi waizongonzwa uchinza afa warwara wafa inini kazhinji ndaiwanzoavoidwa because hapana zvizhinji zvandaimbonzwa asi nandinono ndaishanda kubulawayo asi ndaizongonzwa uchinzi mukoma warwara wafa mukoma warwara pamwe pachona vaitozonzwa malast days kuti ndozviri kuitika mukoma wafa saka zvinhu zvaka ndairwadziwa asi ndaingozvigamuchira amai vangu vasati vafa vakanditi mwana wangu uchazvigona here izvi asi ndanda kuzvisa mumwoyo handa kuziva kuti zvairevei asi ndakazozviona vachangofa kuti aizvi kuenda toenherera kaini baba varipo kana kucheuka vacheuka saka nokufamba kwenguva mozama mune mushando mosangana navanhu vakasiyana siyana takatanga kuita mapostori vakatanga kuita shamwari dzavo ndandisingavatsvaki ivo ndovaitouya kwandiri votaura nyaya dzavo ndikati ini nyaya dzamuri kutaura dzina handizikwanisi nokuti chii vaiti chii mapostori vaiti imimi zvinhu zvenyu hasi kunyatsofamba mushe nokuti chii musha menyu mune zvinoda kugadzirwa ini sekutaura kwavaita ini zvanga zviri kure neni nokuti hatina kukura tiri muzvinhu izvozvo
saka zvave kure ndisati angoti ini chingota sei chingondigadzirira chingondifarira pamwe ndita sei upenyu wangu uinde mberi ashuwa ndakashanda ndikatouye munhu aitoonekerawo pane vamwe vanhu asi zvakazoti zvotanga kuchidonha manje mukoma Robert vaingofonerwa basa rapera nefoni ko mhosva yangu ndeyei zonzi mangwana achitoregedza kuuya chimwe chaindishamisa kazhinji chekuti hapana kambani yandaishanda yandaita 4 years 4 years ndingotonzwa ika kuti aida ndachisiya basa iri kana kuti panongonzi takupromota iko zvino wotongonzwa kuti kuti dai ndachisiya basa kana kuti panokuita maproblems ekuti anoramba akatsikirirana zvokuti wega unongoramba kuti ndicharenderedza nditsvage rimwe basa ndatsvaga rimwe basa riya madays ndairiwana ndoshanda futi zvimwe chete zvoitika saka takazoti pa2008 baba vanga vachiri vapenyu ndobva ndaona mukana ndobva ndabuda kunze kwenyika ndobva ndaenda takanosvika zvedu asa upenyu wanga waoma chese chandaitoti ndiite ndaitoita kekutanga zvorambwa kechitutu pataizora zvozobva kana kechi3 kana kuti ndatofonera mupostori ndiriko kuti ndoda kuita zvakati wotiregedza kuti ubatire munamano saka inyaya yegara yachingondinetsa kuti chinombori chii chaicho chiri kuitika kumusha vana vaingorwara zvisinganzwisisiki ini wacho ndakatomborwara zvokuti anoona gumbo rinopendera kuniwo indati kana ndifamba ndaedza kunge riri kupendera tichienda kumashure ndikoti ndikaenda kubasa rotanga ndikabva kubasa ndikauya kumba ronyarara ndikaenda kubasa zvotanga asi hapana zvazvaindorevawo nokuti handazobogara munyika imomo ndakazongofonderwa kunzi basa rapera immigration ivati topa 28 days dzokerachi kunyika kwavo apa ndandagara munyika imomo 6 years ndandatotengawo mafurniture aimba dzimba dzadzakazara takangosiya zvakadaro tadzoka taiti tonoapply rimwe visa tiripo apa takangosvika muno mukoma zvinhu zvakaoma kuti kana ndego nongoti saka upenyu hwandaigara hwanga uri kunyepera kawo ikozvo ndaikusangana upenyu hwangu chaiwo maaccident ndofika pandakasvika ndakaita maaccident near misses aitosvika 5 or 6 but ndaipona zvangu paupake ndakatei ndakatakura family 35 ekuti dai ndakarova kombi iyo yakangosopinda murodi from Norway dai takafira pasport test mushurugu nokufamba kwenguva patakazodzoka baba vanga vafa vakafa ndiri mbiri ndikati nekuti ndiende handikwanisi regedza ndingotumira mari kuti baba ita sei avigwa asi pavakavigwa pakaita miromo yakawandisa kurwara kwavo ndaikutevedza zvangu ndichibatsira nepandaikwanisa asi miromo yakawandisa ndazodzoka vanhu vakatanga uchitaura zvakawanda inangu ndiri munhu handibati mashoko evanhu vakawanda saka takaendera kumberi ndopenyu kutsvaga basa auruwani ndobva ndabuda futi pandaenda kuneighboring country ndobva ndawana basa ndobva ndashanda ikoko magariro ataita immigration yaigara yakati neweso ngodaiwo immigration but munongoziva munongotaurirana kune dzimwe nyika zvopera ndobva 2023 contract yangu yazopera ndadzoka muno ndadzoka muno pandakachitambura pozi mari yandaitambira uko yanga isingakwanisi kuti ndisapote uko nekunoko saka family nandinayo tazodzoka muno vana ndo vakatanga kudzoka kuti vana vachienda kuchikoro mari dzacho hadzichaiti ino wacho handina mari asi dzimwe hama dzangu dzandanga ndadzidzisa idzi vakachitanga kuchitrinya manje kuti nanditaure nemunhu asingataure neni asi pandaikudzidzisa waita se waindifonera everyday ndichikupa mari ukaita maproblem ndaitokubatsira ndainamata zvangu ndaita ndapinda pentecostoticha totokubatira munamato uzotsonjitsa zvosiya zvakafamba tichienda takadaro asi kozvo ini ndinda kuti chii ndokumbira rubatsiro andoti hakuna zvakadaro izvi saka ndopanoda kuti ndinyatsonzwisise kuti chii chiri kumbonyatsoitika mumhuri medu ndikaenda kuna baba vasara ndininawo baba munhu mukuru zvake anokuti iva vatoziviwo zvakawanda
havana kude kufamba asi kuti uvabate kuti tiuye kuno foni yavo inogara isingangoshandi. Saka ndopa nenyaya yangu ndokuti ndoda kuti mhuri ibatane tikwanise kufamba pamwe chete. Kana muine zviri mumusha kana kuine zvakabatwa nekubva kumashuro zvibude pachena tifambirane semhuri. Ndo zvanyanya kutiudza vano kuti hatina kubatana mumwe nomwe anoita zvake zvaangofunga. Ukaudza munhu kuti ko tandi kumbofamba munhu anoudza kuti izvozvo hazvindafiti. Hazvinei ndizvo hazvindafiti. Vamwe vandodzimara kuudza vamwe kuti munhu ari kutaura nezvake ndiani kwandiri handimuzivi. Saka ndonyaya yandanyayofambira pamwe. Ndazwa kuti baba zvinhu zvehama dzaifadzi vanga vasingagoni. Saka zviri kupi? Zvimwe zvazhinji zvakaparira mumusha. Ndokuti pane rimwe gore rakafa mumukoma wangu. Baba vaitoziva kuti tiri kuuya kumemorial service. Ivo vanga vari kumusha. Isu tichibva kuno tichienda kumusha. Ivo vachisumuka kubva kumusha vachiuya kunorwara. Tasvika nguva yekuti zvinhu zvigowe. Zvichienza pamwe vanoenda bhazi remasikati. Baba havana kuonekwa. The following day vanoenda bhazi remakuseti havana kuonekwa. Ndikazoti kuna nasekuru vanga varipo. Tandi kuti tangoenderera mberi sinzi bamunini varipo, munini wababa. Ndobva bamunini vangu vazvino. Isu tichibvako nesande kumusha. Mandi baba vachisvika. Vachisvika vachitevera kwese kwatatagwa zvinhu vachitora. Vapedza kudaro kwakutonditi akuzvita baba auda kuona. Ndopakatangira kusawirirana kwangu nababa ipapo. Kuti inini wacho ndakutozvita baba. Asi munina wavanga aripo ndiyaigova zvinhu. Isu taingoona tatangovaudza kuti tikasagova iko zvino isati tizokwanisa kudzoka nenhau yemabasa. Ivo ndokati let's go ahead. Kana sabhuku anga aripo kati akatienderere mberi. Asi takatotorwa sokuti inini ndindaita sei takanganisira zvese. Amai vachiti mwana wangu ini zvandakufa izvi uchazozvigona here? Mashoko aya azoramba achiuya kwamuri. Makazombotsvaga here kuti amai vaitaura kuti chipa nhaurwa? Ndakazozvitsvaga haiko zvino ndatoona kuti zvinhu zviri kundiomera asi mashoko aimborivei. Ndakazozvitsvaga vamwe taingofamba mumapostori tichibatsirwawo nemunomana sekuru. Vanongotaura musha menyu mune urongwa hwakakura. Ongoperera ipapo havatauri kuti ndiani kana kuti kudii. Urongwa uyu uri kuna baba here, uri kuvana kana kuti uri kwatiri isusu. Nokuti tinoti vatinoti ana baba ndochi ana baba kune kwakuine 2. Baba wangu nemunini wavo. Kana takuti kwatiri tenda kuverenga 3 mafamilies. Nokuti baba wangu vayo nokadzi 2. Saka ipapo isusu ngatasara tiri 5. Vanhu vazhinji vakafa. Kozoti kuvanawo kune vana vemadzikoma. Madzikoma akafa vakasiya vana vavo. Zvikanzi kuona kwandiri kuita kubva kumashuro kuna ana baba vewangu inini kune urongwa hwanga huriko. Kozoti pakati penyapa kune vamwe vakabata. Vamwe vakapuwa vasingazivi. Kozoti kuvana kune vana vari kubatawo. Saka isi hatizivi kuti bhoza havatauri mazita. Vanongoti tinoda kuti muuye pano semhuri. Manje kuti mhuri yacho ibatane ndo pasina kubatana manje. Saka ini makabatawo zvipi musingazivi? Sikureurira yakakona sekuru. Sekundayakumana. Sikureurira sekuru. Inini ndotoriwo murima. Nokuti kana uchiedza kugadzirisa unogona kubatiswa. Ndizvozvo. Kana uchienda kana kumakereke unonobatiswa unzi wokoenda unesa chakati. Asi hauzoti munhu ari kukupa zvii zvakaitwa pahoko idzodzo. Ndizvozvo. Pamwe uri kupuwa zvokutorasirira kuti zvaafekte the next person. Handiti sekuru hai vanzvadzi iyaise kwenyu. Hai muri muroora dai angati akachiti kumudzimai wangu zviri kunzi kumudzimai wangu zviri kunzi maipinda wavo apa haya mutumbo ndiani baba? Regai ana chikonamba pedzi nyaya makatotiwo zvenyu munyama wokuti munera chii pamwe muri atoti
Ndoira shawa. Okay, all right. Sekuru. Yeah. Maenzo yachikona mombe. Yachikona mombe. Bozi vanhu vakatarisa ani mukona kapo iyi. Mukaona vachakatsukirira so vachifamba. Ndoka vanhu vanenge vachinzwa vari kudya bhekoni. Yeah. But izvozvi nazo vakagara pamberi peTV chaipo panonyadzisa sekuru. Vanhu vazhinji ndofunga kuti hazvina kutangira pana iyi. Vazhinji strike vanoti haungabudi paTV nekuda kwokuti ane dumbo kawo. Kana vanhu ari panze apa nokuti munhu wedumbu paTV haana namo. Asi chiri kuitika chekuti mudzinza makaoma. Handitike. So kutaura kwaita chikona mombe kuti inini ndapswa kumberi nekumashure. Ndashaya pekuwanda. So vamwe vatarise kuti ana mukoma Robert ari kuita nezvei. Vari kubva kumbota kuti YouTube yakashata. But wallahi vanhu vari kupona. Sechichemo chaisa isusu tichagara pasi. Girazi tovheneka tobvunza vadziteteguru kuti ichii chiri mufamily. So tichaudziwa. Taudziwa takuchitera panenge aya. Hatidike. Bozi tikakota kukota zvinopera ndodeta. So tikufunda kushanda basa racho. Ndokuti ukatasa kuti chiri yokutanga urobwa uyu. Iyi yanga irifira game. Hatidike. Yokuti yaitwa na baba wake akatemba. Achitoti idida pane zvamunotiitira kana chipali chake bosi baba vacho kana ukatasa vana pokana mubunda. Akatoritsvera yakasimba mubunda. Kulati barika yawo agasiri barika yekuya tusense yekuti kabanga vakuita barika akuda kana barika yekutamba yakati barika chaiki. Saka chiripo chokuti pakutaura kwaari kuita buda anofanira kuti tipite mudare rake timuvheneke tizive chiri kudiwa. Ende urombo hwacho ndokuti iye akasaidzirwawo mhepo yekugoti ndotoshandisika kuti avaya akasimba kugara nemurume akadai. Ndokuti vari vamwe akadzi anobva ati atikasvire kushumikira dzidzi ati zvinhu zvisingagadzirisike. Asi isusu tinoti pazvese zvataura zvese zvinogadzirisika. Ende tinozvipa nguva. Ende atamba mudiki vese munhu wese tinotanga kunyadzisana. But chinhu chasara manje padambudziko mushonga wemhuri dzakafa. But ukautarisa vanhu magirazi panapa mushonga uyu nemazita evanhu uripo. Handinonzwisisa. Mushonga wekutarisa manje so pagirazi ndikuona mushonga uyu uripo hauda kufa. Ende mushonga uyu pachizezuro anoti tsvimbo yasekuru tsvimbo. Baba wake uyu ndikuona tsvimbo. Ndo baba wake uyu ndikuona tsvimbo yemusha yaakabata so. Yekuti ivo vaita vakati iwe ndoda kuti zvakati chakuona. Waenda. Kuchenjera kwese kwakapedza vanhu. Saka alhamdulillah tsvimbo iyoyo nedare iroro riripo. Saka dare iri ndofunga ndinogara takataura kuti munhu akabuda pavidhiyo kana chii asatarise kuti ini ndichita zvese. Iri pakuda kugadurwa uroi manje. Hatiti nemhepo yasairira yaita sengozi. Hatiti payauya gozi achakubvumira kushanda iri kuda kunyatsa kukubvisa pauri ikuite rombe. Ndinogwa murume akamboya last year but what akati parori 16 but wendo uno achiuzoya kwatiri akati kamotikari kawishi tikati ko kamotikari ka nezita lenye zvikati zvakatoenda. Saka mishonga inoita fakiro buruka. Saka suso alhamdulillah tinokushandira tomubatsira tomuchenesa. Nemhuri yake yese. Nezvese zvari kukumbira kuti izvo ndozvigadzirisike zvichagadzirisika kusvika pakupedzisira tokudaidza futi kuti webone timu riye zvarawo kuita vachi anonge vabatika vachabatika vabhururuka zvavo kunzoko kutaura zvenyaya. Saka vamwe hanzvadzi dzenyu nevakomana vasara kubarika mukati ngatifambei hapana chinobuda. Vambotonisi takupinda chechi hatikwanisi. Kune umwe ndakatomboudza vakati ko vanoita zvokunamata ndikati kana zvinhu zvaoma ndichambomira kunamata kuti zvinhu zvigadziriswa. Saka ndopati kuti isu toda kuti zvinhu zvigadziriswa tochinanamata zvedu zviri free tichiza kuti mushamuna zviviri. Right. Pane mubvunziro wamungade kumubvunza kuna sekuru ndiripo
kana kuti zvimwe munozosara maakuita ndaenda handizivi kuti ndinenge ndaenda mberi nokuti ndanzwa muchitaura nyaya yetsvimba pasekuru ine mazita kana ichiri kushandiswa zvinoti pana ari kuishandisa tsvimbo yesekuru dare iroro ndatiri tolipo remburi pakatosimba ipapo ndosaka mhuri yenyu isiri kubatana iri kudzoserana dare iroro riripo hatinotenda zvakanaka.